Muri yeZimbabwe ndisingapedze nguva regedzai ndibva ndangotaura nyaya yacho. Panapa pari kunetsa nyaya iri kunzi bridge rakadhirikira, bridge riri kunzi rakadonha. Ininiwo zvangu ndabvira kudhara ndanga challenge vanhu nchiti namba dzangu idzo sendai kavidhio ndinyatsoona, because vanhu vanga vachingouya inbox yangu yanga ikatozara, vamwe vachiti tiudzewo something about this bridge zvanyatsoitika kupi. Takati ayo regedzai tuve tingogara tangoonesa nyaya yacho, because inini ndatobvirawo kudhara ndichitsvaga nyaya iyo ndichida kunyazoinzwisa. Munoziva kuti ina handidi kutaura nyaya dzekuti dzinenge dzisina proof, nekuti nyaya dzakadaro dzinonetsa kuteerera. But bridge randiri kunyatsoziva inini rakarohwa nemvura nderekumasvingo iri riri kunzi Matize River Bridge in Nyikavanhu area ward 29 in Masvingo South was destroyed by heavy rains on December 24. Vehicles from Masimbiti and Gono areas cannot cross the river. The Nyikavanhu clinic and the shopping center ndo bridge randiri kunyatsoziva rakanyatsodonha. But inini zvekuti titaure nezve iri rimwe racho iri manjeni riri kundinetsa kuti ndinyatsoona kuti ndekupi chako chako, because ndachida kuti ndinyatsoonzwa in details, so that ndobva ndanyatsoziva kuti toya tichitaurirana zvinhu zvatinenge tinyatsorine neruzivo kana kuti proof yakakwana nazvo. But ndatadza kuzvinzwisisa, but ndambotraya kuda kunzwisisawo. ndamboonawo ichitaura nezvaro kuX vamwe vachiti dear Ed Mnangagwa, the problem is that you are surrounded by common criminals who are not there to advance your agenda and protect your legacy. They bootlick you to extent that you can't see on or hear anything other than Ruja Rwavo. When the ship begins to sink, they will disappear like the morning dew, and they will be bootlicking the next powerful person of the day because their agenda is to loot and amass wealth. They lie to you that they are working, but to tell you the truth, they are working against you. Ndo nyaya iri kutaurika kuti makangokomberedzwa nevanhu vari kuti vanenge vachida kungodya vachienda, kunyanyanya mabusinessmen. Ukatarisa iko zvine zvitimu rese rinenge richitamba napresident Mnangagwa mabusinessmen vaive. Inini zvangu ndakazvitarisa zvinhu izvi zviri kuita kakumeka sense zvanga zvichitaurika kuti munenge muchingonyeberana muchingoita sei, but isusu hatisisine nazvo zvizvo. Isusu takungoziva kuti ZANU-PF yakadhakwa, ndosaka tingoti ZANU yakadhakwa, because varikutadza kana kumende namabridge acho chacho zveya zvikunzi marodhi ari kugadzirwa chinchi, marodhi ari ukatoona uri munhu wekuti unobva kunzvimbo dzikuna namasvingo kuona uchinzi ko marodhi ari kugadzirwa, unongoona uchibvuma izvozvo. Mhene unonge wakatoitwawo sei zvako, ndo mabridge acho iwaya. We can't compare them nemabridge masvinu chacho ekune dzimwe nyika. Hatikwanisi kunge tinenge tichizviita hama dzangu, handidi kunyeberai. Zvinhu zvakadai so zviri kutoti rwadza kuti tibata. But anyway, kana mchinge mazosanganawo nenyaya yebridge reria, inini hangu handidi kuti ndizotaura muzonditi because vanozotaura bokubatira right paipe wangoita zvekuti kwakati ndambotraya kunyatsoningira because rekunzvimbo kwanga uchitaurwa kwacho ka ndaizoriona ndakataura nesomeone anga ari ikoko akandisendera video achiti no iri right harisati radonha. Saka iri manje I don't think kuti zvanyatsoitika muZimbabwe. Amen, pamwe zvaitika muZimbabwe but nditori neshungurudzo kuti pape because ndo zvimabridge kunzi pane pakarohwa na 5 million na 7 million baba. Zimbabwe magara munotongoiziya panyaya yezvinhu zvacho, ameno kuti zveinge zvichidhurisirwei. So regedza ndiri satambise nguva yenyu, da kusiyai muchiteerera this audio. Pane umwe muZimbabwe nezvaari kufungawo kutaurawo pamusoro pe-anything kama situations arimo muZimbabwe. Teererai audio mundiudzewo zvamukufunga. You can see for these two pictures what I think many people there did say in the YouTube, the Facebook. A leader, you can see, like now the leader of ZANU-PF people, they are 80 people, they are investing in their country and to pick up their economy to be a better people. Like Zambia, they are 80 Akainde Ichilema, what he do to their country, to his country, to building for the people. They don't go everywhere like a baboons. They don't go to some other country than to Western Africa, to Europe. They keep and stay and they have something to do on their country. But those people, they are 80%,
Gradually, you do a better thing to his people. He hate him because of their corruption. And how many millions of people are they spent and wasting to creating a corruption, in the country, not to creating the job to the country. Since from 2000, okay, they are do a program, a land reform. They are do the land reform behalf of the corruption. And what are they done with the land? Nothing. By the end of the story, he angry about why other people, they are in the cabinet of ZANU-PF, they don't come to this farm. Remember, I say this. Some other people, the time you say you're going to the farm, he have to go to his planes. That is not only meaning about if person you're working for ZANU-PF, then every second, every hour, you have to think about ZANU-PF. You have to think about if ZANU-PF is dumping me, what can I do? What can I achieve in my life to be moving forward with my life? Just only to think about ZANU-PF. ZANU-PF, what ZANU-PF do to the people? We are not counting from 1980. We're counting from 2000 until 2024. 14 years. 14 years. You're killing the economy of Zimbabwe. What do you do after killing the economy of Zimbabwe? You don't have even a money of the country. You rely with US dollar. You say, Zimbabwe have money. Where is your money? If you guys, you're thinking, and many people in ZANU-PF, they are contribute to killing Zimbabwe economy. Even my grandfather, my grandmother, my father also was contributed to killing the Zimbabwean economy because they are voting for stupid people. They are voting for stupid people. They are thinking only their pocket. If they are taking money to go out, you go out, you use that, you spend that money is finishing. They are thinking to come back and steal it again and go. They are not thinking about you. If you start to speak about that, you say, who are you? And where is this guy? And why are you speaking like this? And they are singing another song about kutengesa nyika, kukumbira masanction. Who did asking the European countries to sanctioning in Zimbabwe? You're thinking about the white people, they are at home. Yes. 24 years. And these people of ZANU-PF, they are giving a promise to the citizens. They are giving the promise from 1977 until today. But they are never done even one promise. They are never done even one promise. They are never done even each promise. They are promised to done to kill people. If you're speaking about ZANU-PF, that is only their job. What are they do to hire people to kill each other? Because of the lack of thinking of Zimbabwean people. They are so other person who died because of ZANU-PF. They are still continue and go there and get hired with those people. To be hired to do a same job.
do a some job, to kill your brother, to kill your uncle, to hit people from the court to the street. What are you defending there? You defending integrity, corruption of the ZANU-PF. Now it's a part of the culture and for the corruption. Now it's a culture. Things what Zimbabwe doesn't have is the judiciary, because all the judiciary is a ZANU-PF. Zvamabhiriji zvese zvamuri kutotaura vanotokuudzai kuti unofambirei kunonaya. Ndomudavidzwa Mnangagwa takakuudzai kuti kana kuchinaya musafamba. Saka mvura yotanga kunaya unoziva kuti inotanga kunaya nguva kana kuti inonaya rini, kana kuti makore avo asimuka ndeemvura kana kuti asi emvura. Unomaziva uri Mwari. Regai Clive Malunga akataura kuti Mnangagwa asi Mwari. 2030 anotaura unotadza kuisvika, kana 2026 chaiyo. Kupedza gore unofanira kutenda Mwari, kana kupedza hour rinotevera unofanira kutenda Mwari. Ike nezvimachembera akafa kuZANU-PF ndiye anenge achirespectiwa vanhu vakatopera basa kare. Respect vanhu vakapera basa. Vanochokuita chemo kuvanhu ivavo.